kana vachida kuti vanogara pakona samai vafirwa ngavaurayiro wavo kwete da kuti mwana wangu ndewavo nokuti mishi azofa nezvinhu dai mishi akafari maoko mababataira loid asina chainacho nhasi mari ramishi aita here zvaita nhasi vari kushamisa notovana tumaritika vari kukokorodza vachipiwa kwana genius nekuna chipeni ini handidi kana sendi ramishi mari ramishi echimuslim hakoste mari nokuti hana kana bhokisi anoenda ari mujira haisi nyaya yeflambo nokuti munhu kana unyadza kuti mwana wako afa rufu runorwadza mwana achitsva mwana ari mabhonzo woda kucelebrate what do you want to celebrate for uda kucelebrata chipa mwana wako akafa rufu runorwadza instead of kuti unoti mwana avigwe pachimuslim anamatirwe akumbirwe munamati yekuti mwana afambe zvakasi ZMAX TV, ZMAX, subscribe to the channel, guys, and follow us on all our social media platforms. Instagram, Facebook is a ZMAX TV, ZMAX TV. So, guys, nyaya moana Michelle Amuri yaneta, yaneta pa social media. Wawikire sarango pera ingori nyaya Michelle burial. I know she was supposed to be buried on Monday, but pakaipa. Pari kudonderana kuripo pakati mhuri yekwamai nekumhuri yekwababa and atori mawani chaichao. So the first video yamaona iyo is from Michelle's mother, Moana's mother, and the second video is from Moana's stepmother. Andika stepmother ndo vakamukurisa kuti asvike paari andika akakurira kwa stepmom achengetwa nababa wake andika because amai vanga vasiyira murume mwana andika saka pa itori nyaya itori a bit complicated in a way yekuti zvikunzizoni even iye mwana wamwana wacho mwana wamichelle anga kuchengetwa zvakare nastepmother andika saka pakaipa in a way yekuti people on social media be divided vanhu vari kutsigira stepmother kuti stepmother vataura zviri musoro vamwe vari kutsigirawo amai vamichelle vari kuti aiwa mimi rambai makatsika chete but at the end of the day chikuru wekungotiwo mwana na aita se aradzikwe mwana avigwe because her soul is not resting at the moment iri kungotenderedzwa tenderedzwa andika so let's hope kuti vanhu ava they may find a common ground voviga mwana uyu andika so vari kuramba kutaira kuti mwana avigwe pachimuslim vari kuti aiwa anga asiri muslim saka ngaavigwe pachiwanhu semavavigiro asinoitawo vanhu ari kuti aiwa mwana ngaavigwe pachimuslim so guys I just imagine kuti pachichazogwewa nhumbi dzake maassets ake amwe ari kunzanawo motikari and all that pachaita noise chaichaiwo vanhu vachatobatana makola kuda kutorowana pazvinhu izvozvo nezvinoitika this is not new in our culture pakuita kuti kana munhu akafaka ndipo pamunonyatsoona matrue colors evanhu kuti amunhu iwoyo itorerwa ivhi chaichairwa so guys let's talk in the comment section and remember to follow us on all our social media platform pakaipa I hope kuti they can sit down and resolve whatever zviri kunetsa so that Moana oradzikwa zvake ozorora murugare hazvinei kuti chimuslim kana kuti chivanhu munhu ngaangoradzikwa mana munhu uchingomuradzika anoitika let's hope kuti vangateerere izvozvo guys this is a ZMAX TV, ZMAX TV. Thank you very much for listening and turn on the notification bell not to miss any of our new videos we upload here on this channel. ZMAX TV, ZMAX TV, Zimbabwe leading gossip news channel. Bless up. Boom.